Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nhasi pane nyaya yauya na former MP webato reCitizen Coalition for Change uyo anoitwa Advocate Fadzai Mahere ari kukomenda on nyaya yeSengezo Shabangu yaitika yekuti Sengezo Shabangu ari kunzi ava in charge of opposition in parliament, ari kunzi ndiye atora chimuti atora matomu leader of opposition mu parliament. So panapa nyaya ndiri kusangana nayo yakanyorwa na Advocate Fadzai Mahere akunyora kuti breaking, the Sunday Mail reports that Sengezo Shabangu is now leader of the opposition in parliament and is now in charge of the National Assembly and Senate. This fraud on the will of the people lies at the heart of my decision to resign from the farce that is Zimbabwe's parliament is currently configured. The tragic outcome was foreseeable to any person paying attention. The reality is that he is a ZANU-PF puppet and his formation is a ZANU-PF construct created to do its bidding. Zimbabwe has been reduced to an effective one-party state. He was never the leader of CCC, or did he hold any office that would make him remotely capable of making decisions for members. No values, no honor, no mandate from the membership or the people participating in this ZANU-PF engineered joke of a parliament could never be me. Zimbabwe runs a whipping system. How could I possibly agree to be whipped by someone who is whipped by ZANU-PF? What about the people who elected me to stand for change and hold ZANU-PF to account? We need new leaders. Akutotaura vachitaura kuti ndo zvimwe zvezvikonzero futi zvandakatozosiya kuti inini handichakwanisi zvangu kushanda kuparliament yenyu yeZimbabwe. Ndo zvimwe zvinhu zvaari kutaura panapa, nekuti ataura kuti inini hapana pekuti ndaizobudikira inini ndichinzi ndiri kutungamirirwa nemunhu wandiri kuona kuti ari kushandiswa neZANU-PF. Zvinoreva kuti kana neniwo ndinda kushandiswa neZANU-PF, ko vanhu vanenge vakandivhotera inini vanozotiwo kudini? Ndo nyaya iri kubudiswa panapa naAdvocate Fadzai Mahere. Muri Zimbabwe amene kuti muri kuionawo sei nyaya yandauya nayo nhasi ndakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu. Kana uchangotanga kusvika pana peri first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, like, ushare. Ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.